Ane maredari autaura izvozvo ndichina manyandu Chapauka Ishmael achitaurira kuna Murira Tendai. Ishmael. Mimi wakauya wanamurira pamba vachikumbira vachikumbira weti yemudzimai wangu. Taura makasimudza zivoona isusu kana tiri padhuze nemari tichiita mukundwa. Wakauya wanamurira pamba pangu vachikumbira weti yemudzimai wangu. Ndaisaziva wabva ipapo munhu wavo waikumbirira weti akafa, akabva ashaika kudaro ndokubva wanditi tikuda kuti kudawo munhu pakufa kwakaita munhu wedu nekuti ndiwo wakauraya munhu wedu, ndopo wakandimba kuti Chapauka wauraya, ndopandakamirira nyangu, ndosaka ndakakwidza nyangu kunomakara. Muruizwa here nyaya iyi? Aina kujeka changamira. Weti waifungidzira kuti ngerukawo here ndechii kuti wanodzikinura here? Iwo handisi kuziva, ndowachataurawo mamiriro zvakaita kuti ngei maida weti? Mutore changamira. Ini sesta rangu riri papepa rikudeedzwa kudare rebhurino. Handina wandakatuma kundokumbira weti. Asi nyaya iri pakati wachapauka nemunina wangu akashaika musi wa23 January parikunesa, ndo pane nyaya yacho iri pa. Yes, ane zvaaituma munina wangu yanga iri nyaya yei pamwe kuti uyu haasi kutaura imi hamusi kutaura? Nyaya yanga iri papa yanga iri kuti munina wangu uyu akarwara from end of September last year. Tibataedza mahospital. Anonzi ali munina iyi? Moses Mrisa. Okay. Airwara nei? Akatanga achiti gumbo. Aipazoti mwiri yese. Aingorara achigomera achiti ndokutadza kumangu kurwadza, ndokutadza kuita tsvina, zvakawanda zvaita. Saka kurwara kwese kwaaita muna January after Christmas, 27 January, ndo ndakazodaidzwa inini, handigari padhuze nawo, ndogara kumutwegora, ndiwo ndogara pachimutora. Ndo pandakazodaidzwa inini ndichitaura kunzi munina wako pane zvaakutaura kuno. Ndo pandakaenda kumba kwake, pandandosvika achitaura enda achiti mukoma inini ndarwara, ndikurwadziwa, asi ndoda kuti ndinokumbira regerero ndevababa Chapauka ndevekuti ndakadanana nemukadzi wavo. Ndo pandakadzokera kutwegora ndichiti ndikudzoka mangwana kusenda sefi, ndichibva ndafonera sabhuku wangu, sabhuku Chimutowa wanowa vari muno, ndikandisanganawo neni kumba kwemunina wangu. Ndo pavakauya ndichibva ndavataurira kuti munina wangu ari papa akarara apa uyu arikutadza kusimuka uyu, ari kuti ndiendereyo kuna Chapauka ndotikumbirawo ruregerero nokuti ndakashereketa nemukadzi wavo. Zaisaita sekudaro tichitori pamba ipapo. Mai nini mudzimai wemunina wangu ndopa wakatumwa nemurume wavo kuenda kumba kwaChapauka kunyaya yeweti iri kutaurwa iyi. Kufunga vari munhu vachagona vachitaura kuti zvafamba sei. Then vaChapauka pavakasvika shoko kumusha kwavo vakabva vauya kumba kwemunina wangu, ipo vasvika ndakagarawo naye nasabhuku wangu nevavakidzani sikuziva nyaya iyoyi yaitaurwa nemunina wangu nekundokumbira ruregero kuna vaChapauka. Vakasvika vakagumbuka zvichoko. Ini ndaisati vaziva, ndakatanga kuvaziva musi wa6 January vaChapauka pamwe chete nemukadzi wangu. Saka kugumbuka kwavanga vakaita vakati kwazisa, vakati varume munhu anofara vaimurira vauya kumba vachikumbira kuti zvinorevei izvi. Ini ndo pandakati vaChapauka garai pasi nanzwa kuti munonzi vaChapauka, ini ndandisikakuzivi, munondiziva here? Vakati handikuzivi. Ndati inini ndinonzi Murira, ndiri mukoma waMozisi Abimbo. Izvozvi kugara patakaita panapa idare rindiri kutoronga rakadaidza sabhuku pano kuti ndiuye kumba kwenyu
nemashoko ari kutaurwa naMozisi ekukungira rugero rwaakutaura regai tikutauriri ndakati regai tikutera kumba endai kumba tikutera zvikanzi aiwa musati regai kuuya kumba kwangu kutaurai nyaya yacho ndomba rakati vachapauka mukomana ari kumba waMozisi ari kutiwo ndikukungira rugero akadanana nemukadzi wenyu iwo ndopokati nyaya yakadai yakuenda mberi saka pakanga paino mapurisa ekwachangamire wangu uchienda mberi vakanga vachifambirawo nyaya dzavanga vatongana changamire dzezvekorera kunoti munharaunda kuti vachibva vanzwa mashoko iwayo vakati tichakusiyei panapa nemashoko atiri kunzwa ko mukasara mukatemana regai tichiende nemi kunani vachangamire kudai ndokutakaenda kwachangamire nyaya ichibva yakugadziriswa achangamire kudarire kwedu ndo zvakaitika izvozvo izvo chakanaka kana paine pamwe ndinozvakanyama right ndingatiitauri ndizvo mukadzi wake ari pere mukadzi wake anzari mukadzi waMozisi uyako wako yamugare mukadzi waIshmael mukadzi waMozisi ndinonzi ani zita okay taurai nyaya iyi baba vachirwadziwa isimudzaizve vanongika vachirwadziwa takagara masikati vakabvunza kuti varipo here kwachapao kata muri kuvada wei ndoda kukumbira rege vombofamba sei vamwira wauya here kwachapao kandoda kukumbira rege ndomashoko wakashaya saka pakazouyawo bamukuru ndobva ndanguvatsanangura kuti ndozvinotaurwa namamuriro vari kutaura kuti vari kukumbira rege endai munondikumbira rege reku vachapao ndangotaurawo saka bamukuru vakati toita sei kuti zvauda kutoti tiite sei tiende kwachapauka kacho tazongofamba semafambiro ari kuita ataurwa namamuriro iyo wadari saka nyaya yakunzai kuno kudare ndechi ini nyaya ndodari kunokude kupomerwa kuti ndakaura ndo handafambira kuti ndakaura nanyakufoni because ava ndo andaifamba navo saka ndakasungisa avo kuti ndo andaifamba navo dare vese makatombotongwa ndakambotongwa nyaya zvikanzi chiri kudare kwamakatongwa inini ndaisabvumirwa kutaura because ndaiti ndikada kuti nditaure nyaya yangu ndaitirwa hasha saka ndakaramba ndakanyarara kusvika ndisimudziwo nyaya yangu yanga yanzi chii judgment yacho yawakatongwa judgment inini ndinenge ndanzi ndipe rudo nekuti wabvuma mhosva yandisina kubva mhosva hanzi mhosva here ipapa handisi kuziva changamiro vachazvipindurira vamupa ini wachapauka iyo Ishmael ndaudzwa kuti pawakanga vachikumbira veti yemudzimai wako makavapa handina kuvapa ndakaramba asi runyero kupera kuti mudzimai wako akarara naMozisi kana kuti wakadana naMozisi wanga wainaro nanga ndisina unachapauka mukuti mimi mombe yamanga ndimubhisi inachangamire hamsi kuzwa kuti yale imi changamire ndiani ingati pese matitles izive makimimi makani aishechela mbuya kisai mombe yanga inombele mombe yaiti wakabvuma ndisina kuti ndina hapana chandaitaita chandaipindura wozi wainditi iwe usapindure pindura mubvunzo ndatokutaurirewo saka ndo mubvunzo ndaiti ina handigoni kuti ndobvunzwa kuti pindura mubvunzo ndatokutaurira
pandakabva ndopindura ndichiti ini ndikuona mambo pamusoro imambo yeyo nyaya iyi ine mawara saka tida kuti tibvise mawara acho aya inyase kusara yakati bha. Mamangariro aita murume uyu amangara akati monyorokei, maya vari kutaura wakati monyorokei, zvakare nanya kusungiswa akati monyorokei. Ndichiona mukati mepfungwa sekuti jaira matare kutaita baba avo wamangarirwa kuti wakaisa rukawo pane mudzimai wavo. Munun'una wababa avo kwakudanana nemukadzi akagadzirwa, adana nemukadzi akagadzirwa kwakusvika pakurwara, wochifamba mawakafamba kwakunzwa kuti kuti upore ende ndomwe weti mukadzi wakarara naye ndo chakaita kuti wakumbirwe weti avo. Saka mubvunzo wangu uri kuti maiwe mina mushakabvu maidanana here? Mukadzi wacho maiwe nemushakabvu, mukadzi nemurume nemukashakabvu. Alright, saka tikubvunza mai kuti mimai mine mushakabvu maifambidzana here? Haikumbirwa weti? Pamberi munonzani zita mutara kuti munonzi Melody. Saka avo ndiwo mudzimai wababa ndiwo vane weti yaidiwa. Mubvunzo wangu wakamira wakadaro kuti maiyo pamusoro ikune imimi nemunhu akafa ainzi akatuma delegation kumba kwenyu kwababa kuti imi muite weti yekuenda kumba kwavo mheno zvaida kuita nezvai pamwe kumwa pamwe kuzora. Maidanana here nemufiri? Kwete baba. Kwete ndinofika ipapa. Right, toenda kune mimi matimi uyo mumangariro uyu mati hamuzvizivi kuti zvakabva apa zvichienda maidei kumba kwababa avo kunze kweweti? Inini handina chandaida, aida munin'ina wangu. Asi zviri kunzi akatuma wanhu enga kuvharaka akatuma ndiani akatuma? Makatenge muine dare rekuti muende kwake uyo tora weti, ndo raari kubvunza izvo kuti maigara dare iri muine chinangwa chipi? Dare reweti inini handisiri kukati maruva changu. Inini pandakapinda panga pari mashoko ekundokumbira ruregero on behalf yemunin'ina wangu. Ruregero rwei? Ruregero rwekuti akadanana nemudzimai wachapauka. Ndo rari shoko racho. Richida weti kadarei? Kozoti weti munin'ina ndiye akatuma mudzimai wake direct kuti enda upi, enda unondikumbire weti. Aripi mudzimai wacho? Makaenda iri kuweti mai? Right, iyo mama. Pamusoro imama ndandira kuedza kutsanangura pawatsanangura nyaya yavo pawatsanangura nyaya vatsanangura chiri nyaya yeweti muchanzo achafudza ine zveweti ine handizvidzii saka ndofunga wazotaura pawatsanangura kuti mudzimai wavo. Asi tiri pori yoyo definite mukadzi waMozisi. Mozisi aikutaura kuti akadanana namakazi wakamurara kuti muzosvika kuweti. Akatsanangura chiti ndakafambidzana namai avo, saka ndemunondikumbiriro ndibatsirike. Zvinhu zvinoitika mumushayi wangu asinawo kana akarunyero kupe kekuziva kusati wanzwa zveweti kuziva mukugara kwenyu. Akarunyere kupe zvinhu zvakataurwa patatombogara ini sezvinhu ini nangu ndanga ndisinganyanyi kufamba nababa waita zvekuwaka, saka pandakogara zvakatodaro. Saka zvakazouya futi mukurwara negumbo. Gumbo iri wakatanga kurwara negumbo, ini ndakaenda kuHarare. Ndakapamba ndatosiya zvakanaka. Ndobva wazondifonera wakati gumbo rangu riri kuita sei, riri kundirwadza. Ndati sei wamurira? Kanzi gumbo riri kundirwadza, rakangotanga kundirwadza. Ndati inga ndakasiya zvakanaka. Kanzi aiwa gumbo riri kundirwadza, muri kuuya rini? Ndati ndofunga chachiri chitatu. Ndati nhasi ndo zuva randasvika kuGonara kumun'ina wangu.
Saka ndichaona pasondo zvinogona kuita sei ndakagara kumudhinara pandakagaraita pandadzokera kuekweti wakafona futi ndiri kuuya rini raidhiyo ndati sandi tinobudirira kuda ndichibva sandi iyi handakukwanisa kubudirira mandi ndazobuya chipindi ndobva ndatosvikowafonera ndikati yai munditambire havana kukwanisa kuuya munonditambira negumbo rairwara bva ndatsvagobhara patinodzikira kobva ndaenda kuma ndasvika ndakasvika wari nesarudza wavo ndati wazouya wasvika wamuvira zvamune matoti akaderezeka chii ndagumbo riri kundirwadza ndabika saka ndokubva ndati chiendaiti mangwana tiende kuchipatara enge rimandi ndobva watomuka zvavo zvimwe zvinonoka ndataamurira zuva rakupisa toda kuchipatara wakaenda kuchipatara zvishuwa wega wauya nemapiritsi avo kata ndasvika kuchipatara washandisa mapiritsi aya saka gumbo riya raivarwadza ndanga riri waiti ndiri kubatwa musana kwako nekusika rudzi kufamba waiti kakusimudza kakuaita andakazoenda nawo kuchipatara ndakatambudzika nawo murudzi waifamba waiti ndakabatwa pane uyu Moses akatora nguva yakadini achirwara imo mama paakatanga kusvika apfuure akatanga Julai achirwara negumba aita kakufamba Julai wegore rapera Julai muna akashaya rini mubvunzo wangu wekupedzisira Moses anga achikuita basa rake reubaba mumba kubva muna Julai imomo kubva muna Julai ndakauya zvakanga zvokuwawarira asi waita zvakanga zvokuwawarira tingatoerenga kuti mazuva mangani asi waita hawo asi akazopedzera asisa kugoni because Julai wacho mazuva mangani nguva zhinji ese ndofunga kuti muna August kusvikira aso zvapapa okay mambo ine mubvunzo ndoda kubvunza kune ava vauya pamberi kuti kurwara kwese kwaita munhu hapana here kwavakambofamba mumaprofita kana muchiwani kuti wazosvika pakumababa kuti ndo vakauraya chii munhu panorwara munhu vamwe noenda hospital vamwe nemavanofamba vachiita utsvakabatsiro saka mubvunzo wangu inongori kuti pawariwo mukoma wavo nevamudzimai acho hapana here kwavakambofamba kuti wazosvika kuti wazotinongedza ava baba kuti ava baba vanhu vakauraya Pendura tinzwa definite. I'm sorry that. Taura wakati simze izwi. Inini tingati ndinonamata kumasoro. Ndichitanga musi wandakatanga kuenda kumasoro. Zvakatsananguka baba vakafamba namai vakafamba right. Isu tika dzedu dzechona dzinoti panhau yemunhu anozviprotekta mukadzi wake ndoda kuti apa panyaya dzevana vedu ndikuona dzakaswa kupendi pamuvero vanokwanisa kupeta munhu unokwanisa kuproteka mukadzi hapana munhu anoda kupirwa mukadzi wake ndeka saka unotogadzira mukadzi wako wamwe vanotoita zvekuti unotosvika akanamikana ipapa saka izvozvo zvinokwanisa kuitika izvozvo kana baba wavo vakazviita izvezvo ende zviri pachena kuti Moses akatotaura kuti ende anondikumbirira ruregerero ukadzi kuti akadini akararama mai vavo akuda kungotya havo kuti inyaya yakatoitika hapana chinhu chisingarepiswa ndosaka yatouya mudare muno munofanira kutotaura chokwadi chiripo kozi
uya wangazvizivi waizviziva lembukumbiro rebhero iye muzvatora akarora nei ati mubvunzo wangu hamusi kupindura unoti chii patsika dzedu nekuti inei itraditional court tine tsika dzedu dzaiitwa nemadzitateguru edu kuti munhu asabate mbereko anofanira kuita zvakati kucharukira miti kuita sei dziripo nzira dzaidi dzefamily planning dziripo nzira dzekuprotekta mukadzi wako dziripo nzira dzaiseenzeswa ndo dzandiri kuti dzitsika idzi isusu tinoti chiinadzo kuona patsika kuchengetedza mukadzi wako kana kusa chese chinodzivirira mukadzi wako kuti asashanda hapana chakaibva patsika dzemusiwa nokuti kupfuma munhu kana kutaura nemunhu ndo zvinonetsa but kana munhu atingazvionera ega ndo zvinokurudzirwa patsika dzedu ndizvo the same zvakangofanana changamire rusosa pagadheni rake kuti repiriza tangwetano saka zvichirova kuti kana uyo anga akaisa rusoswa pagadheni rake iwewe mombe yako iriyo yauya ikandopwanya rusoswa rwuya rukadya anoripira umwe munhu ndiani ndiye anoripira chii nyakudyirwa so zvirundishamisa kuti ishe wanozoenda undoti uyu aripirwe sei iye ariye akanga achidi akanga asosa gadheni rake chakamira nogona ukapindura ipapo tikutaura kwaitati atinofanira kuenda nemota kaenda namuaa kuti murira uinge achitori mupenyu wekufa ndakatuma mapurisa sezvo ingasisagona kufamba ende amunonzwe mega kuti ndizvaakutaura here kuti akapinda kumba kwani kwachapeuka ndakapinda kumba kwachapauka zveshuva ndakadaidza maichapauka nemhuri yavo nababa chapauka maichapauka uyu zvaari kuti ndakapinda kumba kwani ndoda kumbira ruregerero ndipone ndinoripa hangu kana nditambira ruregerero rwangu pane kune munhu wenguva aenda vanhu vasitaura chokwadi pane kune munhu wenguva aenda andazokurapa ndiye ngati kana wabvuma kumbirwa ruregerero munozopiwa weti iyo ndiyo icharapa chii munhu kuti apone mai chapa wakaramba takatofanira gara kange kairi wachiti ndandauda sei handakuramba wamurira ndofa vanhu kune machimuti waingo arimo wakavanda vamwe vaivechinzati muri raitotitaurire ndofanira shama dzacho kuti muri raitotaura kuti aine ndikumhanya nemukadzi wechi wemunhu wakadzi wanhu ndo anoita kasi mai wakaita sei vakaramba chakazoshamisa ndechekuti chapauka akazoenda kwamurira kati achiti ndipei mombe ndida mombe 3 mukadzi wacho achitoda $300 ekuti ndiripei ndipo ndakati ivi kana mairamba kuti mukadzi wako haana kunyengwa kunhasi wada kuti pamombe 3 nzei $300 inge auya vanhu nhasi achiti ndinoda kuti ndiripo nhandauya nhasi apa atora mombe 5 anotora mombe 5 dzekutumwa avaingesire kutumwa yekuripwa ndindowapi weti ndizve waripo wakatumwa wacho tofungwa vatitaurei pamusoro ishe nevamwe vese pamusoro changamire nevamwe vese vanomuka chakaita ndiani ndini tambudza ichi nemanyandu tabawa uri munini nati mukoma chakaita kuti isusu ngekuti ndakange ndiripo takaenda kudare taenda kudare kwa ishe chenambu ndasvika dare chinzi dare rapera handiti patabuda taakubuda kuwana murira bhwanzi chi sarai wasara wana murira
wakanzi sarai naishe sarai isusu badabuda bataenda isu tiri pamatownship takazoona takutsvaki vanamurira vari kukutsvakai vari kutitsvagire isusu tabva mudare kunzi dare radi rapera ini handisati handina kutoenda kumba kwangu kumba kwandinogara kuva ndatomirira vari kudei vari kudei kuzodzimara tasvika ndokunga wakazouya vanamurira ndokunga zvikuma 7-8 usiku nanasangana tauya tiri kukumbira ruregerero rwei rwenyaya tatutaura isusu ruregerero isusu apa hatisuzwa panyaya yatikutaura yamuri kutaura apa nyaya yamuri kutaura imimi kana mada kuti kupuma kwamaita uroi nekuti makanyenga mukadzi wedu ndipo patakataura kana mati imimi muda kuripa panyaya yanga yekuti yatandikunetsana uku ndipo motipowa mombe nhatu dzacho ndizoti muda kuripa wakachema chema wanamurira wakati tikati saka munokwanisa kuripa zvapakadii tikazi tokwanisa kuripa mombe 1 tikati aiyo pamunenge magona kuripa ipapo handiti kwekupedzisira kwacho tikati aiyo isusu nezvekuripwa vacho hatisiri kuda nenyaya yekuti mukadzi wedu ari kurapa kuti hana urara nemunhu ndiripa kuneumurira semazibone mwana wechava regai nditsanangure pada yapedza kutsanangura naishe chenambuya takabva kudare paishe chenambuya taenda kumba takaona nhume yakatumwa navachapauka chisvika kuna kwevamurira wakatotutirwa wakatofonerwa nhume yavo ikatosvika kumba kumuchogoro patinogara ndesagara namaba pamba vasvika kudaro vakauti hanzi vekwamurira uyai titaurirani tega tega pasina shamwari kana manext door ndo takatendomba kwavo nguva dzavava kutaura kuti 7 kulovinima takasvika zvemapasti 10 dzeusiku tasvika tikakurukura semashoko anga agara ataurwa nababa kuti endai vachapauka munokumbira regerero nyange ini musi wandakasvika ndichoka ndaigara ndabvunzisa baba kuti baba zvamadzikira nyama kudai soti tanetsa kanzi manangu mira ndikutaurire chinokonzeresa kuti ndirware kudai ndakapinda mukadhiri vachapauka tasvika mukoma chapauka takakurukura nyaya idzi vachapauka vasvika kuti kuti zvifambe zvakanaka ndipei mombe nhatu mukadzi wacho akabva atsanangura nguva yadzimadekwa idzodzo kuti nini kumombe dzachadwa nana baba kuina ndipo kozi vanozonditsotsa mangwana ini ndikairi mari vakataura yavakabvunza kwabva kuti ndiri kuda $300 kubvunza pano inini ndoti iwewe wouya wonditaura kuti wanga uchirara nemukadzi wangu handiti chekutanga ndotaura kuti ripa kuti ndipo dyoka nekuti wauya wega izvo zvekuti mukadzi abvuma haana kubvuma yaimwe nyaya asi kuti iwe wauya kureurura nekuti ndendikuda kuti titaurirani newe otherwise chimwe chinhu chekutanga idemu randinokudzika handiti kuti wanga wachidii nemukadzi wangu saka itori mhosva kune miwanamurira kuti murume wenyu whether or not airara neuyu ezvi hazvichabvumiki nekuti murume wenyu afa ende hapana munhu anobvuma mhosva kuti tingati darero tingararendesere asi kuti iye ega akauya achiti ndakarara namai avo itori mhosva 1 unobva waiswa demo ipapo d but ini mubvunzo wangu tichidzoka kumubvunzo wangu wandabvunza kuti pachiwanhu chedu imhosva here kuti ndiise rusoswa pagadheni rangu
tirimbo yekunzwa maitiro amupita wakatodaidzira pakazara vanhu saka zvatanzwa tirimbo kudai mese masungwa mangwana kudai mangwana aya kudai kuya ndopakaanzi chapauka usunge mombe musi wechitatu ndopatakagarawo semhuri tikati naiva chapauka mombe ndeyei kundo kuti manyengerwa mukadzi asi chikwireyo tindonzwe kuti mombe yamuda kubvisa ndeyezve kunyangerwa mukadzi imhosva here papo ndoba parikuda kuti tinyasotojekerwa mukadzi wako ane mhosva ane mhosva majeketa kuaripo pamusoro mamueyo nziro dzedu dzanyasonzwa pane nyaya nepamina adeko nepandimudhanapo yangu mambo kuti mupe judgment tanyasonzwisa zviro zvese zviri munopa judgment dare icommunity court ine indo dzongosamaraiza zvamunenge madii mataura Kuona kwandikuita awa vanhu vanonzwa naye vane mwana wavo akauya kuuraya nemukadzi womunhu ndo vane mhosva ndo vanofanira kuripira ava nekuti wakazosvikira kuti mukadzi uyo aite weti kuti iwo waende kogadzirisa mwana wavo akanga akwirana nemukadzi wani wavo saka avo vacho ava ndo vanofanira kuripira uyu azotiye ndiri kuda mombe zvaataura ndozvaaripa nei kuti tichipedze nawo chimwe yamataura moyo kuti ngawaripe nechakati mhosva yabuda kuti no zveshuwa wane mhosva wakaenda wabvuma kuti takaenda kundoti tipeiwiti wane mhosva pedzisake munhu sati vantu vanoripa nechii vanofana kuripa anditauya sauraika vanoripa nechakati ng'ombe dzakataura kuti ng'ombe nhatu zvakaipa kurara nemukadzi wedu kushora uyu mukadzi uyoyo kushorera mukadzi uyu woyo wotora wakuita wako uyu anga akasosa gadheni rake ndizvitautaura zvingombe nhatu baba kuona kwandiri kuita ini pamuripo uyu vanhu vemunharaunda vanonzwanana hwaigara wese rufa rwakazouyaro umwe achivhura makumbo nhando ndinoona semombe mbiri dzinoita changamiro imwe ichiuya yechitatu kwamambo asi nyakunyengerwa mbiri changamiro pamombe nhatu dzitaura dzinoirana nadzo asi kudzoka namaya vachingamiro pamberi penyu vari kuramba vachireva nhema kuti havana kurara nababa asi vachikangana kuti pane munhu akatoita nenyaya iyi vanofanira kunge vachitoriporo zvakare wanga waripo here kuti vari kunyepa une umbo hwacho here utipe nekuti kana ukati munhu ari kunyepaka hunge uine umbo hwawabata panyaya utaura kuti pakati papa ndaona kuti aiwa panyepa hauna handiti saka uti munhu anyepa because panoti munhu anyepwa pemunhu nekuti anenge aine mafacts aanyepa kana umbowo hwaanyepa ini semaonero angu ndikuona mombe nhatu dzakanaka nenhau yekuti akanga apinda mukadzi zviauya nenyaya yakakatireura ega zvakanga adi aita saka ndiye akanga apinda saka mai ava ndingakwanisa kuvadzosa munyaya uyu akanga atozvibudira pachena kare tombotora nyaya iyoyo kuti iwewe unoenda undoti wakanganisa wongoenda maiwoko chete undoti ndiri kudawo mutundu wako kuti upore ndiri kudawo mutundu wako hauna chawaenda nacho chekundoti undobvume mhosva yako kuti rauyawo nenyati iri panze apa chitipewo mutundu titi nekuti dai anga akapora akapuwa mutundu akandopora angadai kuramba kuti nhasi kuti handina kudei kurara naye saka zviri pairi ipapo kuti pawakanga waziya ava kuti hama yavo yakaita cheupombwe nemukadzi wewanhu chekutanga wangadai wakabva waenda kwaishe ishe akadini akadaidzira dare iroro kuti wauye wayanane dare iroro so that watori nemombe dzawainadzo dzekubvuma mhosva wega waifanira kutoti nhadanga
woenda naro kuti kwama tishitsirewo kuti tikwanise kudii kuti tirapi. Asi apa tiri kuona kuti vanhu vakanga vasina chi kune chokwadi here kuti ndizvo here kungoenda kuti ndipowo weti yako uyu anoti ndipo yechi mubvunzo unobvunzwa kuti weti yangu yechi hakuna kubvuma mhosva dai anga akapuhwa weti pamwe akatoita raiti ezvo zvangadai ari pabhari kurapa but nenhau yekuti vanhu vanga vasiri sensi akasvika pakundodini pakundofa akadai akamhanya kuno kumatare kwamambo kuno kuti no taita dambudziko rakati uyu aruri ane runyoka tikanga takamubatsira achiri mupenyu kana rwanga ruri runyoka pane vanga ruroto pamusoro ipamo ndandodabatsirawo pari kunzi nawachapauka wakanga wasina ruzivo kana runyero kuti mukadzi wavaitana namwe Murira akatombotitaurira ini ndaitapatese akatombotitaurira achitoti wachapaukawo wakatombomutaurira kuti vanhu vari kuti uri kudana nemukadzi wangu asi iwe siyana nazvo satedzere vanhu wakatozomupa direction yekuenda kun'anga pataurwa naishe chenambo ndo wakatomuti kune munhu anobatsira pa 17 iwo wachapauka wacho vachitomutirairira futi kwepeni inini ndorwara panapa ndorwara mese mondiona kuti ndiri kurwara ungatadzere kunditi mhanya nemunhu pachipatara mhanya nemunhu pachipatara pa ndio mhosva yangu ndizvozvo hapana mhosva asi zvatoda kuti dai yakanga ari kuziva kuti ndizvozvo zvaakaita aifanira kuti nadanga akaenda kwaari uyo ndauyowo shamwari otsvaga madziso awira panyaya yakadari zvimadzishe nemadzimambo nekuti vamwe vanhu vese havakwanisi kuita sahwira panyaya iyi yaitoenda poonekwa hwara rekuti chii basa rake rifambe abvuma mhosva yekupinda muchuru mumunda memunhu saka dare taapa judgment I think taipa nguva yakakwana pamusoro imo vana murira vangangotenderere zvavo vachitenderedza nguva ichitofamba mambo asi vana murira vane mhosva yakanyatsokwana judgment ndoyangodikana kuti dzidare ravo rotoita sei ndo yatofunga tiri kupa iwo uri kutaurawo futi mombe nati dzakanaka chaizvo pamusoro ichangaima inini ndandoda kuti nditiwo kwamuri changaima handizivi kuti inini zita rangu kuti ripinde pakwa munhu ari defendant iye muridzi wazvo ari kuzikanwa ndiwe kamukoma ndindiwe murira sandiwe murira saka ndikuyana matare aiitwa pamba pako iwewo ukatotaura kuti takandiripo ndakatoataura kuti haiwa ndiri kuda kutouya wakati haiwa ngatichitaurei panapa pamba pake aipa pamba pake kuti pangu pacho pati uripo ndakatiripo samukoma inga ndakubvunza madini kuyana mozisi wacho akafa saka ndinyika mapo taipinda muboksi natenda dare redu rekutanga tichibvisa mari dzedu dzedare tenda yachibvisa chapauka achibvisa chipinda dare rechipiri zvemubhoksi taikupinda natenda saka hapana tingatadze kusungisa ndaibvisa hongu asi ndaibvisa ndiri kuizwira mozisi iri mari yamozisi baba awalutaura ndiwo mukoma wemufeni saka muri kuda kurambei mhosva iri mumba mei hapana pamati mhosva iri mumba mei ndini wacho atosara ndini munofanirwa kutoripa ndi handidini kusara pavana nochengeta kumachira changamiri ini aidiona kuti mombe nhatu dziri dzega ishoma dai paita mombe nhatu nembuzi mbiri dzinouya kwamambo nokuti hapana iri nyenze yekuti vakatadza vatondokumbira weti pamberi kuti takatadzawo mochibvisayo nekuti ezvezvi taakuchingoti taakubvisisa
wasara wapenyu muridzi wemhosva akadii akafa. Saka hatichaiti kuti tiomesere dare hatichakwanisi kuti tiomesere dare nekuti chokwadi hatichabuzikanwi kuti ichokwadi here kuti akarara nemukadzi wemunhu kana kuti anga ari mahallucination akanga akuita semunhu anga akurwara orotomoka achitaura mazita emunhu hatichazvizivi. Saka sevanhu vagari variyo vagari tongoti isusu uyo kana iri chokwadi akahura ngatichionei maleseni neisu wapenyu wasara kuti mukadzi wemunhu haadi tiri kupanzwisa here kuti ngachiwe chidzidzo chekuti mukadzi wemunhu haabatwi, nekuti paunenge uchirara nemukadzi wemunhu unenge uchizviita gamba, murume wacho uchimuita senge chipunyeni, munhu asinganzwisisi asingazivi akapusa. Uchifamba uchindoeka like izvo tinozwa daitofamba chitaura kuti wakadzi wemuno muarea ndadii ndagwaza ndasakura ndapedza. Kurara newakadzi wevanhu uchifamba uchidii uchiganza. Saka naizvozvo tongoti isusu dare hapachisina achandoripira umwe munhu, nekuti kana yanga iri chokwadi kuti uyu anga akasosa akawana mubayiro wake wekufa nenhau yekurara nenhau yekurara nemukadzi wemunhu. Kana kuri kuti hapanai kusosa asi zvinonzi rine manyanga amini hakuna chutsi chinopitika pasina chikambewembewe, mwoto unenge uri pa shakani. Naizvozvo dare rangozobata kuti no there is circumstances dzatingangoone sedare kuti zveshuwa mukadzi uyu anganga akadii anga akasoswa uyo akarara, asi unfortunately wairawa umwe wacho akafa umwe wacho achiri mupenyu. Ende kuti tiburitse chokwadi tindoti taakundorwadzisa wasara wacho paine wairi wakanga wakakanganisa, dare harichakwanisi kuti tichindoti ngaparipirwa. Asi dare rinoti makosi ekunzwa imimi kudare wanamurira munochibhadharawo makosi iyayo ekuya kudare mobhadhara imari makosi ese amakasenzesa kuenda kumadare. $320. Right. Shaka imimi maakubhadhara half of 320 which is $160. Imimi munobatawo half yemakosi yacho e160. Saka muchange muchiwabhadhara 160 back nekuti wakatosenzesa kuenda kumatare achiunza kumatare, nekuti paine nyaya yekupumhana nyaya yekudii. Asi nenhau yekuti haticha macircumstances anotiratidza kuti zveshuwa mai avo vakanga vachidana naye, asi kuti tinyatsopuruva chokwadi chekuti wakarara sei hapanai. Muri kuona pamabuda imimi wapenyu kuti vanhu wakatadzirana, wanu wacho akafa, wanu wacho aripo, asi kuti abvume kuti zveshuwa ndakarara nemunhu hazvidi. Uyo
kuisa rusoso pagadheni rake pachivanhu chedu hatirambidzi isusu tinobvuma ndo zvatinototarisira kuti kuno I think achitobuda panze apa pana wachatomukwenya kuti wakaenda kupi undiponi so ndo saka tati isusu hapana achandotibhadharira umwe munhu chii mari asi dzemakosti edare dzakasashandiswa kuuya kumakosti kumatare tochibatsirana kuti nyaya yedu ipere zvakanaka right munoibhadhara rini 160 by 31 March munouya muchitora mari yenyu 160 yedare inini panhau iyi hapana here pekuti inini ndichenurwe kuti ndiregere kuti ndirambe ndichisvibidza kuti takauraya. Okay. Kana uri kuda hako kuenda kundochenurwa tinenge wakundobvisa hako mari yekuti muende kana uchida kuendako kana uchida kudii but uchenjere n'anga inobata mai dati isusu hapana tokupa lindo pandimire pamwe gozi lindoda kucheka nekuti ndakasvika pagutukwa pakushaudo wapadai uri hure wapedza urume wanhu wenengai munhu ndotombunzwa uchishama kana mukanwa mako saka maurira ndatoitawo ndatouyawo ndichiti ndodawo ndochena iro munodawo kuenda kundochenurwa here kana chenesane tiri wairi kwete kuti wangofamba wachingonditi maya ina ndina dambudziko navo baba navo ini ndaisatovazivawo ende zvinei zvandatozoziva izvinezvi ndezvekuti vazukuru vemukwasha vangu zvandisatozivi saka hamuna nidi handina nidi saka yapera nekuti hapana abhadhariswa hapana adii watabhadharisa ati simukai tiende nyaya